ZANU-PF must go. Ndisatapira mashikubudai kwachiti Zimbabwe deserves better, our country, our future. Panguva ine ichiona kuti panguva ine kune vanhu aiwa vane muono aiwa wakati siyanei waya vachiti aiwa ZANU-PF yakanga iripo makare makare, but now it has failed. Don't forget subscribe or like out on the bell icon. Tipinda apa hedo ino yakatsandi anobuda nyora achiposta this bhana rabukona rikanzi ZANU-PF must go. Rakanyogwa zvinhu zvakasiyana siyana zvakaitwawo neZANU-PF zvinosanganisira maabductions, mamurder, matorture, disappearances, rape, impunity, police brutality, state violence, shoot to kill, intimidation, trickery, fear and silence, stealing our money, corruption, embezzlement, billions stolen nezvimwe zvakadaro. Achibuda nyora chiti Zimbabwe deserves better, our country, our future. Anobuda nyora chiti our struggle is not only for ourselves, it is for the generations yet to come. We want to restore our country and build a Zimbabwe where children and great children can live in freedom, dignity, and opportunity. When they enjoy the Zimbabwe we dreamed of, let them remember that they were ordinary citizens who refused to be silent, who stood together, and who fought peacefully for justice, democracy, and a better future. Our greatest victory will be leaving them a nation they can proudly call home. Doma developments are kubuda panguva ine ari kunzi aiwa ZANU-PF yafailure ngakupopindawo vamwe. After panguva ino toona kuti vanhu havazonyatso nemadevelopments ari kuitika, vamwe vazofara maconstitutional amendments, vamwe vazofara nekucrashwa kunoita opposition, vanhu havazofara nezvizhinji zvimwe zvanyogwa pane this bhana ramuri kuona zvoita kuti vachiya vachiti yafailure. Takuda kumbofaitira our future, takuda future iri better, takuda our country which is better. Pinai comment section medu zofungira enyu muri kudima zviri kuitika ichi. So subscribe or like up or turn on the bell icon.